Aiwa, tida kutendai muri Zimbabwe nekuramba muinesu pachikamu chechipiri tiri kuno kudhava farm ku Glendale. Tichipfuurira mberi baba, saka vadzimai venyu panguva yachona vaivepi pazvaitika? Wanga watoenda kwa sekuru kwa kune Nyaradzo kwachiti uyai muone zviri kuita mwana. Patime iyoyo yavakaenda kwa sekuru ikoko wakatosvikira inini ndatobaiwa. Alright. Kuroti panapa maingova imimi nevana? Nevana ndizvozvo. Alright. Wakatosvikira inini ndatobaiwa pano. Alright. Andi mati baba vacho vavo vanga vauya nawo? Ndizvozvo. Zvaitika izvi ndianani vakatanga kusvika panzvimbo pazvakaitikira? First ishamwari yangu anonzi Stephen Zaraunye, uyo ari apo mukomana we. Ndiye akasvika akandibata inini akati mudhara akuwara we. Regai ndiende naye kuchipatara. Ari kufamba neni tasvika pashopa apo pachihoro icho. Ndakaona munhu wandiri kuenda naye kuchipatara atobatwa akutokikiridzwa. Akuda kutochekwa nebanga. Baba wake mukomana yeye ndo akazotobata banga iroro raida kutocheka huro mukomana we anonzi Stephen Zaraunye. Aida kutochekwa futi vakazotera kuzorwisa. Kuti wewe ukiwaendesera chii kuchipatara zviri nani kuti afe. Mukoma makadi yenyu? Masimba here? Tinofara. Mukoma mungada kutizivisa kuti zita renyu munonzani uye ukama hwenyu na va mistake wakamira sei? Zita rangu ndinonzi Stephen Zaraunye. Ukama wangu na mistake. Mukoma wangu nditi kubva ndichikura munhu yangu ndidzoredza muzvakawanda. Alright. Alright. So pazuva ravakachekwa nebanga tanzwa vachitaura kuti imimi ndimi makatozouya mukavatora muchida kuenda navo kuchipatara. Mungada kutitsanangurira kuti chii chamakaonawo kubva panguva iyo kusvika zvese zvamakaona zvichiitika usiku? Inini pakachekwa mudhara ndakazongosvika ndanzwa kuchema. Ndati mudhara ucheme ndopandakamhanya ndinosvika pandakasvika mudhara nomukomana wakaita sei vakabatirirana mudhara watori pasi vese vari pasi. Pandakasvika ndinotakanura vanhu rasarwe ipapo ndopanguva yakati ndakuwara ndopandakatarisa kumusana ngwani mudhara wakaita sei wakuwara. Ndakati manyechi kuchipatara. Ndatora mudhara ndakuenda nawo kuchipatara. Ndatifambei nawo ndasvika apo ndatsvaga motobheki ndawana ndada ndichikwidza mudhara tiende kuchipatara. Mukomana we ndopakanodzoka futi zvakare. Vasvika vandibata kora vandivhurira banga rakatofamba nepahuro pangu apo. Mudhara wacho ndobva ita kuti ndisachekwe ndobva tora banga riri. Alright. Vakaita kuti musachekwe ndiani akakurwirai ipapo? Ndibaba vemukomana wakabereka mukomana. Vavakabva navo? Vakabva nawo kumusha. Kumusha. Alright. Imimi sekuziva kwamunoita vakomana ava na baba vavo panapa, mungada kutizivisawo kuti maionawo vaiva neukama hwakaita sei izvi zvese zvisati zvaitika? Ndaiona hangu vachigara zvakanaka. Asi pamushure mangu vaenda kumusha nokudzoka kwakaita ndaona kuziva kuti mwoyo upi wakadzoka nawo kubva kumusha. Asi pakugara kwavo kwese ndakaona vakomana vakarira zvakanaka panapa. Alright. Tanzwa kuti vanga vanotova nemadzimai avo vese? Ndizvozvo chaizvo. Mumwe wacho ane vana 2 mumwe wacho ane mwana 1. Alright. Kureva kuti pamba pavo ndipo panapa? Ndipanapo. Alright. Hapana kana kupukana kana kuti zvimwewo zvamaimbonzwa mukoma venyu vachichema nazvo kuti vari kuita dambudziko nevana zvinogona zvakasakisa kuzvisvika? Zviri zvekunetsana ayo. Bozi nguva zhinji vakomana vanotobatsirwa namama nababa ivavo. Handina problem yandakaona vachiita sei vachinzi vanetsana kana kuti problem yekunetsana yaizombowanika apo neapo vaimboshupana nemukomana wacho mukuru but kudhara takaikanzela ingopera takatongoona zvinhu zvaright. But papa akabva kumusha vanhu vatashandisika kuti mwoyo wakauya nawo ndeweiyo uya nemwoyo webanga kusvika uchicheka dhara. Alright. Saka pamanero awa makazoita sei mushure mekunge mambozama kurwiswa nemukomana uyu? Asi chakangokwanisa kuti panguva yacho panguva inini pandairwiswa pane mumwe mukomana akabva atongosvika vatongotijambira pamotobheki pana mudhara vaibva vatodienda kuchipatara. Vaenda kuchipatara vasvika vatransfera kuchipatara cheBema side ndobva vaendeswa concession. Alright.
aiwa tinokutendai nguva yamakurukura nesu. Aiwa.